Uswedere pedyo naMwari, utaurewo naMwari for the first time. Haleluya! Kuti wotaurewo naMwari zvisati zvakamboitika muupenyu hwako. Pane vazhinji vakaenda kumakereke, vakatenda masevhisi akasiyana siyana, but havana kugara vambotaura naMwari. Manheru ano ingoti unoda kumbotaurawo naMwari, da kumbotiwo Mwari ataure muupenyu hwako. Haleluya! Ushumiri huno hwakudzwa, vanokwaziswa vakakwaziswa. Ndoda kutenda, haleluya, kana kungokwazisa apostle baba vedu, haleluya, Apostle Tamba nemhuri yavo, haleluya. Dakungovakwazisa muzita raMambo Jesu ndichiti haleluya, haleluya. Ini handisi kuzorara, hama vadikani, nhasi handisi kuzorara. Haleluya! Dzamboda kuuya kuda kundibata, sodoma, ndati aiwa, kwete, Satani, ibva pandiri, Satani. Dzimwe hope ritori dhimoni. Haleluya! Mamwe mavatira unoita so, ungoti chero muri padare muchironga mamwe matare akakosha nevamwe varume, unongodzwa hope so. Haleluya! Pachirongwa zvakakosha, rimwe ritori dhimoni. Haleluya! Haisi nyore kuti munhu anorara pafloor apa awa rose. Haleluya! Pane zvei zvichitoitika, pane nhau dzeichitogadziriswa naMwari pano munhu. Haleluya, haleluya! Saka pane scripture yatiri kufamba nayo, Isaiah 53. Handisi kuiverenga yese kubva kwainotangira, asi ndoda kungobata chapter, ndoda kungobata vhesi 5. Haleluya! Hanzi, asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, akarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu, akarohwa akativigira rugare. Haleluya! Haleluya! Wandiri kuparidza nezvake akatomborohwa. Haleluya! Wandiri kuparidza nezvake akatambudzika. Haleluya! Wandiri kuparidza nezvake akatombokumbira mvura, vakamupa vinegar. Haleluya, haleluya! Wandiri kuparidza nezvake akatombosvika rimwe zuva rakati, "Mwari wangu, Mwari wangu, mondisiyirei?" Ari mwanakomana waMwari chaiye, anonzi iye ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa, munzwei. Ane zuva raakasvika raakati, "Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyirei?" Haleluya! Kana iye mwanakomana waMwari akasvikawo munguva yekuti, "Mwari wangu, Mwari wangu, mondisiyirei?" ndoda kuti uzive kuti uchinamata pane imwe nguva yaunotombosvika inorema, pane imwe nguva yaunotombosvika yemarwadzo. Haleluya! Asi taita vatendi vokuti vasvika munguva yemarwadzo, haleluya, vamwe vanobva vaita kuti Mwari asava Mwari wavo. Haleluya! But rega ndikuudza kuti Mwari anoramba ari Mwari. Haleluya! Zvichirwadza, zvichirema, tine hama dzinofunga kuti kana dzaita mari ndokuti Mwari unomuda. Haleluya! But unogona kunge wakafanana naRazaro, but uvepo hwaMwari huri pauri, nokuti ndinorangarira ndichiverenga magwaro, mupfumi achiona Razaro akarara pachipfuva chaAbhurahamu, haleluya, akademba. Haleluya! Kuti, "Baba Abhurahama, tumai Razaro anyike zvake chigumwe chake mumuromo make, angondidonhedzera zvake mate, haleluya, nokuti kwandiri kuri kupisa." But ndeuya ainonga pasi petafura yemupfumi. Haleluya! Kukanzi, zvazvisina here kunaka kuti uyu wakatambudzika panyika, akasawana chinhu panyika, haleluya, kuti achiwawo nemufaro, awane mubayiro wake, sezvo makawana henyu mubayiro wenyu muri panyika, mukadya, mukafara nekunwa? Haleluya! Saka hama yangu, nokutambudzika kwese kwamunonzwa, chero vanotaura, kana vataura pamusoro pokutambudzika, vanongoti, "Seni zvangu Razaro." Iye Razaro iyoyo wainzi Razaro, Mwari wakanga anaye achitambura kudaro asina chinhu. Haleluya! Chii chakanganisa vatendi? Vamwe vakaparidzirwa. Vakaparidzirwa nokuti mukatendeuka mukauya kuzonamata muchaita mari, ndobva mari yatadza kubatika. Haleluya. Ndobva varamba Mwari nokuti mari yaramba kubatika. Haleluya. Ufunge hama yangu, chero kuchinzi vanhu vachaita mari, hatisi tese tichaita mari. Haleluya. Umwe unogona kufa usina kana kudhiraivha mota, but Mwari vanewe. Haleluya. Umwe unogona kufa usina kubata mari zhinji, asi Mwari vanewe. Haleluya. Chandiri kuda ngokuparidzira nhasi ndechekuti chii? Zvichirema, zvichirwadza, Mwari vanoramba vari Mwari. Haleluya, haleluya. Nhasi ndiri kuda murume nemukadzi, kana varume nevakadzi vachatiwa handina option. Haleluya. Kana Mwari akasandisimudza, ndichangoramba ndiri pafloor. Haleluya. Ndoda varume nevakadzi vanoti kana Mwari akasandisimudza, akasava Mwari anondisimudza muupenyu hwangu, ndicharamba ndiri pafloor. Kwete vane option yekuti zvikaramba kwaMwari ndichandopfugama pang'anga. Haleluya. Ivava havasivo vandiri kutsvaga iva. Haleluya. Vandatumirwa ndevanoti ivo kana Mwari akasandisimudza, handina imwe option. Haleluya. Ndo vari kutsvagwa manheru anhasi. Haleluya. Kwete vane plan B. Haleluya. Saka Mozisi nevana vaIsraeri vanoti ivo hatingaendi kana imi Mwari musipo. Haleluya. Hatina kwatingaenda kana imi Mwari musipo, nokuti renje rine zvikara, murenje mune zvinoparadza. Haleluya. Saka hakuna kwatingaenda kana Mwari musipo. Anochibata ari kutochibata ipapa ndichitaura kuti kana vamwe vakaramba kuti hatingaendi kana Mwari musipo, kureva kuti haisi nhau yokungoenda badzi kuti waenda, but nyaya ndeyekuti kwawaenda, waenda naMwari here? Mari togona kuida, but mari yacho taita zvina Mwari here? Haleluya, haleluya. Haisi nhau yokungoita mari. Zviri nani mari nditadze kuibata hangu kana zvisina Mwari mukati. Zviri nani ndishayiwe hangu asi zvina Mwari mukati, pakunge ndakapfuma but Mwari akandifuratira. Haleluya, haleluya. Saka vamwe vakaparidzirwa kuti mukatendeuka mukanamata muchaita mari. Haleluya. Hamuna kuparidzirwa Jesu. Tauya kuzokuparidzira Jesu. Haleluya, haleluya. Vamwe ndobva vaparidzirwa zvinongogonekwa naSatani chete. Saka kurarama kwavo vari kungorarama vari mufear, vachitya zvinogonekwa naSatani, nekuti ndo zvavakaziva. Haleluya. Manheru ano ndauya kuzokuzivisa zvinogonekwa naMwari, kuti Mwari watakagarira pano ndiMwari vanogona. Mwari vatakagarira pano ndiMwari vanogona kushandura life yeumwe munhu anonzi uyu haa, hapana chichabuda. Haleluya, haleluya. Tiri kuona Mwari vari kuita mabasa anoshamisa. Haleluya. Mweya yakaipa iri kubuda muvanhu. Haleluya, haleluya. Saka kana wanga ukangoparidzirwa pamusoro pezvinogonekwa naSatani, nhasi ndiri kuda kuparidzira zvinogonekwa naMwari. Haleluya. Amen. Saka pane nyaya inondirwadza ndikaiverenga mumagwaro, nyaya yemurume anonzi Uriya. Haleluya. Uriya anoti aenda kuhondo nerimwe ramazuva, Mambo David vanobva vamuka pavanga vakarara, vobva vakwira padenga remba, ndobva vatarisa, ndobva vaona mukadzi waUriya achigeza. Vaona mukadzi waUriya achigeza, ndobva vaita senge vasiri kuziva ndiani, ndobva vatuma vanhu vakati, "Ndai motarisa kuti ndiani." Kanzi, "Haasi mukadzi waUriya here?" Haleluya. Ndobva kwanzi, "Mukadzi waUriya." Zvikanzi, "Uyai naye kuno, ndivigirei mukadzi uye ndisangane naye." Haleluya. David arara nomukadzi waUriya. Shoko rinozouya richibva kumukadzi waUriya. Kuti ndabata nhumbu. Haleluya. David anogaya zano kuti zvaitika izvi ndichaita sei. Anobva afunga rimwe zano. Ndokutaimira Uriya adzoka. Zvikanzi chienda undorara kumba kwako. Haleluya. But Uriya haana kuda kundorara kumba kwake. Wakarara pasuo ramambo. Haleluya. Vakazvinzwa kuti Uriya haana kuenda kundorara kumba. Ndobva vamutuma zvakare kuti enda undorara kumba. Ko sei uchirara uri panapa? Haleluya. Uriya haana kuda kuenda. Kusvika avataurira kuti ndingaenda sei kundorara mumba? Vamwe varume vari kumatende uku hondo ichipisa. Haleluya. Ndingarara sei? Haleluya. Amen. Uriya wakaramba zvachose. Alright. Chii chaida kuitwa naDavid? David waida kuti apasire nhumbu kuna Uriya. Haleluya. Alright. Waida kuti Uriya akangoenda akandopinda mumba make akasangana nemukadzi wake. Nhumbu yobva yanzi ndeyake. Iyo iri yaDavid. Haleluya. Amen. Saka aona zvese izvozvo zvaramba. Wakabva ati zano nderipi? Ndokunyora gwaro. Anyora tsamba kurwadza kwazvo yakabva yapiwa iye Uriya kuti aende nayo. But panondibata ndepekuti Uriya anga akatendeka kuna mambo zvokuti akaenda netsamba rwendo rurefu kana kuvhura tsamba iyoyo. But yaitaura pamusoro perufu rwake. Haleluya. Amen. Wakatakura tsamba yerufu rwake akafamba rwendo anayo. Haleluya. Amen. But ndikuudza hama yangu, kunyange iwewe ukasaverenga tsamba yaunofamba nayo, kunyange ukasaverenga tsamba yauri kufamba rwendo rurefu rweupenyu kubva uchikura. Haleluya. Kunyange ukasaiverenga pane vanoiverenga. Haleluya. Uriya asvika kwaaenda netsamba. Vakasvika vakaverenga zviri mutsamba. Ndobva vamuisa panopisa pehondo panourayisa. Uriya ndobva afa. Haleluya. Hama yangu, pane vamwe vanhu vari pano vokuti vakatotakura tsamba vakaenda nayo mumusha mavakaroorwa. Zvinhu ndobva zvatadza kumira zvakanaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Une tsamba yawakaenda nayo, but hauna kuziva zviri mutsamba. Hauna kuverenga zviri mutsamba. Haleluya. Amen. Umwe munhu ane munyama waanawo. Ndiyo tsamba yacho. Ndo yaakaenda nayo nokuti haana kuiverenga. Haazivi zviri mutsamba, haazivi zvakanyorwa pane ramangwana kana kuti zviri muupenyu hwake. Haazivi tsamba yakanyorwa, ndobva aenda nayo pabasa. Pabasa haana kundogara, ndobva rapera. Haleluya. Haleluya. Pane tsamba hama yangu yausina kuverenga. But tsamba iyoyo yausina kuverenga, yausiri kuziva zviri mairi, yauri kuenda nayo, ndati ine rufu rurimo. But ine rufu rurimo. Tichakumbira musharukwa ari kudenga kuti tsamba ngaivhurwe. Oh yes. Haleluya. Manheru ano tsamba inofanira kuti ivhurwe. Pane zvakavanzika zviri mutsamba zvausingazivi, but tsamba iyoyo inofanira kuti ivhurwe manheru anasi. Hapana munhu anofanira kuti adzokere ane tsamba isina kuvhurwa, asingazivi zvainoreva, asingazivi zviri mutsamba umomo. Haleluya. Nokuti vamwe vashaya rugare nekuda kwetsamba idzodzo. Vamwe vari kuzama kuvaka zviri kuramba. Vamwe vari kuzama kushanda zviri kuramba. Haleluya. 40 years hauna kuroora. 40 years hauna kuroorwa. Pane zviri mutsamba hama yangu yausati wavhura. Haleluya. Mwari wokudenga ngaakuitire zvakanaka manheru ano. Ndiri kuti tsamba inofanira kuti ivhurwe. Haleluya. Haleluya. Saka scripture yandavhurisa iri muna Isaiah ndeyekuti ndikuudze iwewe hama yangu kuti tigere pano hatina kungogara. Pane akakufira iwewe. Pane akakutambudzikira iwewe pachinzvimbo chako. Pane akarohwa pachinzvimbo chako. Nemavanga ake hanzi takaponeswa. Haleluya. Haleluya. Saka ungava une kutambudzika kupi kwaunako, but nemavanga ake tenda kuti takaponeswa. Haleluya. Saka yanzi nemunhu waMwari hanzi ingori delayed zvayo. Haleluya. Ukatenda kuti ingori delayed, uchaona kuti chakuunza pano nhasi chinokunetsa. Haleluya. Haleluya. Ukangotenda chete kuti delayed, chinobva chapera. Haleluya. Haleluya. But ukazvitora zvichiita sekuti zvinorema, zvingagoneka sei zvava namakore, zvingagoneka sei ndakamboenda paya, zvingagoneka sei ndakambobatwa musoro nevakawanda, hama yangu, nyaya iyoyo inokuremera. Haleluya. But unotora sekuti delayed, Mwari wototanga kubata basa muupenyu hwako. Haleluya. Haleluya. Saka ndati Mwari anoramba ari Mwari. Haleluya. Makaropafadzwa imi munochema, nokuti muchanyaradzwa. Haleluya. Kuuya kwawatoita une dambudziko, wakaropafadzwa iwe uri mudambudziko, nokuti uchibva panapa nhasi rinenge ratopera. Haleluya. Kana wauya usina mufaro, uchabva nomwe mufaro wakapamhidzirwa, nokuti Jehovha vanewe. Haleluya. Haleluya. Hatingaendi kana Jehovha asipo. Haleluya. Haleluya. Chikonzero nei? N'anga takatomboenda kune dzinoyera nedzinoyera, but hazvina kubatsira. Haleluya. Vaprofita vakatibata musoro vakasiyana siyana, hatigoni kana kuvaverenga, but hazvina kubatsira kusvika tazoziva kuti haisi nhau yevanhu, inhau yaMwari. Ngatitsvagei Mwari zvakakwana, hama vadikani. Ngatitsvagei Mwari manheru anhasi. Haisi nguva yekuvata, hama vadikani, inguva yekuti mumwe nomumwe atsvage Mwari nemwoyo. Haleluya. Uone zvinotanga kuitika. Haleluya. Saka hanzi zvimwe zvese takaita, kufeva takafeva, umbavha takaita, but hazvina kubatsira. Chasara chete ndechokunamata. Haleluya. Varipo here nhasi vanoti chandasara nacho ndechokunamata? Chandasarirwa nacho ndechekushumira Jehovha. Kupomba takapomba, kuba takaba, asi chasara ndechokunamata. Chikonzero nei? Tazviita zvese izvozvo, hazvina kubatsira chinhu. Haleluya. Haleluya. Saka ndoda hama inoti ndofamba naJesu, Jesu chete. Haleluya. Haleluya. Handina imwe option B, but ndinofamba naJesu chete. Handiti zvikarema ndombotsigira negwenzi, but ndichavimba naJesu chete, zvichirema, zvichirwadza. Haleluya. Haleluya. Ndine nyaya imwe inondibata kana ndichiiverenga, nyaya yaStephen. Stephen anofa achikachwa namatombo, kwete nokuti pane waatadzira kana kuita sei, but nokuda kwezita raari kupupura chete. Haleluya. Haleluya. Nezita raMwari raari kupupura chete, hanzi vakaita nharo naye, but hakuna akamukunda pakuziva magwaro. Haleluya. Haleluya. Zvikamusvitsa murufu, but mukanzwa mashoko ake apfugama vakunamata, haleluya, anoramba achikudza Mwari kunyange achikachwa namatombo. Haleluya. Dziripo hama here dzicharamba dzakamira, dzicharamba dzichirumbidza Mwari kunyange dziri mumatambudziko? Dziripo here hama dzicharamba dzichiona uvepo hwaMwari kunyange vari mumatambudziko, vacharamba vachiona Mwari muupenyu hwavo kunyange vakadzimba basa? Haleluya. Haleluya. Basa rapera, asi vachiramba vachirumbidza Mwari. Haleluya. Kuona Mwari uri mujere wakasungwa, kuti ndiri kuona Mwari, moziva maonero atoita Mwari akasiyana. Pane vamwe vanoona Mwari kana zvakangonaka chete, vasingaoni Mwari kunyange zvakashata. Haleluya. But pane mumwe munhu akura zvokuziva nhau dzaMwari, zvokuti anoona Mwari ari mumatambudziko, kuti ndiri mudambudziko zvangu, but ndiye Mwari, pane zvaava kuda kutaura. Haleluya. Pane zvaava kuita. But pane vamwe vanhu vanoda kuva vana Josefa, but ivo manje havadi process yakapindana naJosefa kuti azosvika kukudzwa muIjipita. Haleluya. Haleluya. Achizokudzwa muIjipita pane paakatopinda napo panorwadza. Wakatombotengeswa, wakatombokandwa mugomba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka nhasi handisi kuzovata, hama vadikani. Haleluya. Ndoda kunyatsoona basa rese richiitwa. Ndoda kunyatsoona uvepo hwaMwari huchifamba, bhozi ndiri kuhuona huchifamba mune vamwe vanhu. Haleluya. Haleluya. Saka kana watombokwanisa kuona uvepo hwaMwari huchitoshanda pane umwe munhu. Haleluya. Kukangoti uri pauriwo, ndirangarireiwo Mwari, chingopfuuraiwo nepano. Haleluya. Zvako zvingaramba here? Zvako zvingatadza here? Haleluya. Haleluya. Amen. Ngatingova nekutenda, vana vaMwari. Oh yes. Zvinoda kutenda. Oh yes. Hanzi pasina kutenda hatigoni kumufadza. Oh yes. Haleluya. Amen. Ndine mufaro usingaiti. Chikonzero nei? Pane vamwe vanhu vanga vane upenyu hwakaoma hwashandurwa naMwari. Yay. Haleluya. Yes, God. Haleluya. Yeah. Pasevhisi iyo ino iyi, Yeah. pane vamwe vanhu vashandurirwa zvimwe zvinhu zvakakurisisa zvawanga usingagoni kuitirwa nemunhu, zvawanga usingagoni kupiwa nemunhu. Haleluya. Haleluya. Amen. Saka kune une zvake zvisati zvaita, inzwa nhau yandiri kungofamba nayo nhasi ndeyekuti ndiri kungotsvaga munhu anoti ndinovimba naMwari chete. Hey. Haleluya. Yeah. Pasituation yangu ndinovimba naMwari chete. Yeah. Ndiye anogona. Haleluya. Yeah. Ingovimba naMwari uone zvinoitika. Haleluya. Amen. Haleluya. Saka haisi nhau yekuti waita mari zhinji kuti ugone kuzoona Mwari. Haleluya. Imwe testimony hombe ndeyekungoti wakakushedza kubva kumadhaka kuuya kuzongonamata chete kwawakatozoita iko. Yes. Itestimony hombe iyoyo. Amen. Haleluya. Yeah. Haleluya. Pane vanoti handisati ndamboona Mwari, kunamata kwawakatozoita uko, kuuya kuna Mwari kwawakaita uko. Haleluya. Yeah, man. Itestimony hombe. Yeah. Vezera rako vari kumwa vachidhakwa zvisingaiti, vari kuraradza. Vezera rako izvozvo vakamira pamabhawa vakashama izvezvi vari kuzvitengesa, but iwewe uri panapa uri kutsvaga Mwari. Haleluya. Itestimony hombe iyoyo. Kunyange inini kuti ndizomira ndinzi mufundisi nhasi, ndine dzimwe nhoroondo dzisingaiti dziri kumashure. Haleluya. Dzandinotenda Mwari nadzo. Haleluya. Haleluya. Saka ukaona hako uchiti iwewe unobuda chechi yaJesu nokuti wanyewa, Hey. hauna uya uzonamata Mwari. Amen. Chero wanyewa namai mufundisi chaivo havari avo, wobva wabudira chechi izvozvo, Hey. wanga usingauya kuzonamata Mwari, but wakauya kuzonamata mai mufundisi. Because kana wanga wakauya kuzonamata Mwari, chero ukanyewa haugoni kubuda muchechi, because Jesu haana kunyeya. Amen. Jesu haana kutuka. Amen. Jesu haana kutaura zvokukudzikisira pakubata kwauri kuita basa raMwari. Amen. But munhuwo zvake wakataura. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Izvozvo hazvigoni kusudurusa muuvepo hwaMwari nokuti wanyewa nemunhu. Haleluya. Saka ndinonzwa mufaro usingaiti, vana vaMwari, kudzoka paMukonde for the second time. Takambouya, nhasi tauya futi, but patakauya pane chakasara chichitaurika. Haleluya. Alright. Chakabatika. Haleluya. Nanhasi irimbo yangu ndoziva kuti pane chinobatika nhasi. Haleluya. Zvatangouya saizvizvi, haisi nyore kungopisa mafuta kubva kutauni kungouya panapa. Haleluya. Haleluya. Yeah. Zvinoverengwa zvakakura chaizvo pamberi paJehovha. Haleluya. Kuti vanhu vabvisa mari dzokuti toda kuenda tindorara tichinamata. Haleluya. Vamwe vari kurara vachifara vachiraradza vachikangamwa nguva inouya. Haleluya. Ndikuudzei hama dzangu kuti pane upenyu hunouya after upenyu. Chero makanaka kudero kuti kana sisi munofa vanokuvigai. Haleluya. But vakuvigai kuseri kweupenyu huno kune humwe upenyu. Uchandozvidavirira pamberi pemutongo. Haleluya. Kuti icho chaita kuti uite chikomba uri pamurume chii? Uchizvidavirira pamberi pemutongo. All right. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndauya kuzokuparidzira kuti pane akatambudzika, pane akakufira. Haleluya. Yeah. Haleluya. Amen. But pandabata nyaya yekuti wandiri kushumira uyu akatombokumbira mvura nerimwe ramazuva ndobva vamupa vhiniga, kumupa chaasina kukumbira. Haleluya. Ko imiwo chii chinoita kuti mukanamata muchinamatira kana mari yobva yanonoka kuuya munhu wotobva pana Mwari? Hey. Hey. Chii? Kuti Mwari ava ndichavanamati nokuti ndakakumbira chakati. Unotonzwa munhu achitotaura sezvakanaka kuti ha chimboendai zvenyu munonamata ini mazuva ano ndakamira. Chikonzero nei? Pane chaakakumbira hanzi hachina kuuya. All right. But wakangamwa mweya wokufema uri maari kuti unotobva kuna Mwari. Pane umwe munhu ari paoxygen izvezvi asi rutogona kuti afeme ari ega asiri paoxygen. Haleluya. Amen. Zvokuti ari kubhadhara mari idzodzo mabills iwavo akangoti haa mari zvadhakwa handichina mari. Umwe munhu ari paoxygen zvatodhakwa. Zvaendwa. Haleluya. Amen. But umwe munhu ari kukwanisa kufema achiri kukwanisa kutombozvifambira anotodada so panhau dzokunamata. Haleluya. Hama dzangu, neumambo hwaiva naDhavhidhi nesimba raiva naDhavhidhi pakutonga, waitonamata Mwari. Haleluya. Kuiwe chinokutadzisa chii? Haleluya. Amen. Solomoni neuchenjeri hwaanga anahwo waitonamata Mwari. Haleluya. Amen. Kuiwe chingakutadzisa chii kuti unamate Mwari? Yeah. Haleluya. Amen. Kune vakanaka kutokudarika but vanonamata. Haleluya. Yeah. Iwewe chii chingakutadzisa kuti unamate Mwari? Amen. Haleluya. Oh, praise God. Pane vane mari dzakadarika dzaunadzo. Ko iwewe chii chingakutadzisa kuti ushumire Jehovha? Haleluya. Haleluya. Ngatinamatei varume. Ngatinamatei vakadzi. Haleluya. Ngatishandisei, ngatigone kushandisa nguva nemukana. Haleluya. Zvatinazvo tichiri kutenderwa. Haleluya. Haleluya. Ngatinamatei hama vadikani. Chasara chete ndechokunamata. Namata Mwari. Chasara chete kunamata Mwari. Haleluya.